Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadi show. Yes. Muriezi mabo ndadzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu Coolient TV. You are Coolient, you build Coolient, saka Coolient ndimi vanhu vacho imimi munoita kuti zvinhu zviende kumberi. Tokutendai nekuda kwerutsigiro rwenyu rwoita kuti tisvike pano ende zvaita kuti tikwanise kuzobuditsa nyaya dzakatadzwa, zvinhu zvakatadzwa nana ZBC nemamwe ma broadcasting services vano funding yakawanda yekuZimbabwe. Aiwa isusu takatiregedzai tiuye tibate basa tinge tichichimhanya. Zvekare kune vamwe vari kudawo kupinda pachirongwa vanenge vachiti Coolient tinodawo kuti tinge tichipindawo pachirongwa. Namba dzangu ndidzo dzepa Coolient TV. Vamwewo vakawanda vanoti Coolient tiri kudawo kuadvertise ma businesses edu. Namba ndidzo zvekare munokwanisa kundibate zvekare. Ende ndichidawo kukumbira regerero kune muri yeZimbabwe vamwe vakawanda vanga vari kuti Coolient wanga uri kuti vairira zvakanyanya mva newewe uchiregedza uchiramba kutambira magifts edu atanga tiri kukupa uchiramba vamwe vanhu vakawanda vanga vari kuoffer tiri kukupa mari yakati shamwari kuti kudai so tiri kuona pakadai parida kugadziriswapo saka ndanga ndiri kuramba zvechokwadi for the past 3 years. Asi izvezvo ndazofonerwawo nevamwe mai vechikuru vakanditsanangurira zvavanditsanangurira, vakandionesa, vakanditsura, vakati mwanangu azvinzwa roba, kana uchida kuti zvinhu zviende kumberi please dzidza kuappreciate zvaunopuwa nemaZimbabweans, nekuti ukaramba uchiramba zvinoita kunge pamwe uri kufandwa nezvigananda chete, zvoita kunge uri kungorafura vanhu, zvoita kunge you are not appreciating, zvoita kunge uda kuzongo appreciate 1 or 2 3 people. So please guys, takazodzerwa kutora to those who want to give us my gifts, vari kuda dzimwe nguva mwe munangona kuti Coolient totigadzira zvakadai so on your studio, please ndibate namba ndidzodzi zvekare iko zvinezvi tinenge tichitora magifts enyu munenge muchitipa zvinhu zvakakosha izvo zvinoita kuti basa rikwanise kuenda kumberi. Andichagura friend ndinokumbira regerero kune vandakarambira zvinhu zvavo zvavaida kundipa vandakarambira mari dzavo. Sorry guys, ndesingazivi ndichifunga pamwe kamauda kundicapture ka but today allow me to call one of the biggest gandanga in our time. Kana ndichireva gandanga ndiri kureva vakarwa hondo kwete vakarwa hondo namugabe asi murwi wehondo ba asi vakarwa chaiyo. Regai tinzwa zvanga zvakamira sei kuhondo ikoko. Tiri kupedza nekupeta takachaja tiri muchiki zvipere mushe. Yes, my father, welcome back to Coolient TV. Yebo. Wakati iko kunogukuri right zvekuti and nhasi ndakudzosa it was by public demand. Pane nyaya yanga iri kunetsa yanga iri mudariro. That is the reason that regedza nditi because you know a lot of people, some of the people were actually calling direct kuti iwe chimbodaidza Comrade Whitehead vakwanise kuclarify pane nyaya because vanhu avakwanise kutrusta munhu one, you know, but vakanzwa rimwe gandanga richitaura vanoti aiwa chifondera Comrade Whitehead because pamwe zvichida pane dzimwe nyaya dzariase dzinenge dzasirirwa kana kuti pamwe version yenyaya kuti vakwanise kunzwisisa. So nyaya iri panapa yakamira kadai so kuhondo kwenyu komanga muri tiri kunzwa kuti zvoni vainzi General Rex Nongo vamujurwa vari kunzi vakapandukira makomrade vakatanga kuuraya makomrade vachinge mushure mekunge vakepshwa netimu rana Mugabe. Saka toda kuti tinzwisise kuti zvaifamba sei ipapo. Ndo nyaya hombe ndanzi bvunza Comrade Whitehead because ndo vanhu vekuti vanga varimo munguva yacho. Ameno kana mukanga muri ruzivo kuti zvaifamba sei munguva yacho iyo nyaya yakatsanangurwa matsananguriro mamwe tika explaineronza mujuru isusu semakomrades atitonakirwe naye, we don't like him. Saka toda kunzwisisa kuside kwanyu kuti zvanga zvakamira sei, what was your experience munguva yacho iyo madays acho iwaya. Tenda story yamubvunzo wenyu echo iri kubva ku maybe on your side there is no echo here, but it's okay. I'll be mute. Let me mute on my side so that kana tichinge ndaita mubvunzo ndinongota mukangona ndaita unmute muzoti ndane mubvunzo. Okay. Okay.
Sharp. Right. Mubvunzo wamandibvunza kuti Nongo ndakataura pano pachirongwa chino makore awanda kamakomrades zvimwe tinokanganwa, asi mhinduro yemubvunzo wako Rex Nongo akatanga ari kuZAP, akatrainwa neZAP, akabuda kuZAP, kwakabuda Chikerema, vachinovamba rimwe bato rainzi Front for the Liberation of Zimbabwe, FROLIZ. Vakabuda vakawanda, na Ambrose Mtiniri, na Graham Temasango, Mamutse, na Simplisiwe, na George Nyandoro, vese vakabuda ivavo. Vanovamba vanachinga Dube, vakanovamba chikwata chavo cheFROLIZ. Ndobva ipapo Mjuru, chikwata cheFROLIZ vameno chicha zvakazoitika, ndobva apanduka. Zita rake taimuti Chimusoro. Ndobva apanduka, ndobva aenda kuZANU. Asvika kuZANU kuyawo ndonguva kwakafa Chitepu. So akawana pane hondo yanga igara iripo, yanga iri pakati kwemanyika nemakaranga. Tongogara pakatora kuna Mukono. Mukono ndiye anga achitungamirira military wing yeZANU kusati kwava neZANDA. Ichiri external affairs chete. So tongogara pakauya manje asarudzwa kuva kudare guru. Ndobva ati manje atinga isu seboka remauto hatingatongwe nemunhu, hatingatungamirirwe nemunhu asina kutrainwa. So ndobva vabvisa Mukono. Mukono ndobva ameno takazoenda kupi. So Tongogara ndobva atora chigaro. Ndobva kwaita kunge kwane dambudziko pakati kwemakaranga, maVitori neManyika. Kwakazouya vaMugabe. Mugabe Muzezuru, Solomon Muzezuru. Ndobva vabatana. Mugabe ndokutsvaga Mnangagwa. Mnangagwa anga ari kuchikoro zvake uku. Ndobva atsvaga Mnangagwa. Ndakambobvunza mubvunzo iro kuti seiko vakomana veZANDA vasingazvibvunzi, vasingafumuri zvinhu izvozvo, kuti chakaitisa kuti Mugabe atsvage Dongo uyu Mnangagwa achisvika kwaiva neleadership yanga iripo. Sei akasvika akangotsvaga Mnangagwa, vakati ari kuZambia akati mudaidzei. Ndobva asvika pachigaro, ndobva aita PA wake, ndobva aita security officer wake, ndiye akatungamirira. So Tongogara anga aramba Mugabe namache akambosungwa Mugabe neMozambique. Vachifungidzwa kuti uyu munhu akatumwa naSmith uyu. So Nongo vakasungwa Tongogara, ndobva atora chigaro. Abva kuZipraka uyu. Ndobva atora chigaro.
tongogara ari kujeri. Ndobva vabatana naMugabe nevamwe naMnangagwa. Ndobva vapanduka. Ndosaka kuri kubva inzwi rekuti vakapandukira vamwe. Kuchizoitwa iyo munogara muchinzwa ivanzi mugagau yekubvisa vanandava neNgusithole kuchizopinzwa Mugabe yakaitwa neclerk yeMazezuru yaisanganisira vana Augustine Chihuri, vaZimondi, vaChiwenga nanizvya ndiri kwavari 4 vakaendeswa kuMorogoro kuti vanoitwa mainstructors. Ndivo vakanosangana nevamwe veZipra kumugagau ikokoko. Ndipo vakatanga hondo. Zvimwe ndandisingadi kuzvitaura Coolett nekuti zvaibata zani. Ndikatanga kutaura nezvokurwa kweZAPU neZanda neZipra kuMozambique nekumugagau nekuMorogoro, vanhu munozotanga kufunga kuti akumusa zvetribalism. Hapana tribalism ipapo. Patakavamba Zipa 1975 74 Mugabe achisvika kuZambia. Leaders vakabudiswa muna October kudetention 1974. Mugabe na Morris Nyakumbo na Innocent Nkala vakauya kuZambia. Ndo vabvunza kuti Ndavanenge ari kupi zvikanzi tatomubvisa muchigaro uyu. Ndobva vadzingwa ne-OAU Liberation Committee ye-AU zvikanzi aiwa hamungauyi muchiti Ndavanenge mamubvisa, indai munotsvaga Ndavanenge. So 70 in yes, and pane pano apa ndaona manga matoo kumberi kudhara nditi pane pano pandachida kunyatsonzwisisa because uko makuto explain rimwe side rekuti hatina kubvira tarinzwa nditi pandanga ndichida kuti muconfirm mimi. Maybe your phone is on loud, I think. Right. Right, anditi. Alright. Pana ndinoda kuningira panga pari kunetsa, pane nyaya iri kunyaonetsa ndachida kuti mutange maconfirm tisati taenda kumberi ikoko. Pari kunzi Ndabaningstola anga ari mujeri nana Mugabe. Ana Mugabe ameno vamwe vanhu vataurwa ipapa. Chiwenga anga asati atombopo, Mnangagwa anga akatodipotwa atori kuchikoro kwake kuZambia kwanga ari kuti ari kuchikoro but anga akatodipotwa akatobviswa muZimbabwe kudhara nditi. Pari kunzi Chiwenga anga achito pamepu anga asati atobudikira pamepu yenyaya iyi. Nditi. So pari kunzi varungu vakabvunza Ndabaningstole nevamwe vake ana Mugabe akati munoda kubudiswa mujeri here, munoda freedom here, handiti manzwira ndakazviita nini. Hanzi ndobva vawirirana nevarungu kuti tinoda chi, tinoda freedom, taida toda paka hijackwa liberation struggle iyi. Hanzi ndobva vawirirana kuti tinoda chinchibva vanyorerana pasi zvavakaita se zvavakanyorerana pasi, handiti. Saka hanzi pakuzopedzwa kwanga kwakuitwa makomrades anga akuurayiwa because hanzi agreement yavanga kuti hanzi vakanzi vaende kunomisa chimurenga kunzoku, kunomisa makomrade, kunomisa hondo kunzoku. Mirake
Tsanangurirei ipapo TV. Alright, tsanangurai. Muri kusanganisa nyaya. 1974 yanda ndichitaura iyi handisati ndamhanya ndiri kuenda nekuti unzwisise kuti hondo yakazotanga papi. Okay. Kwakaburiswa maleaders ese kuchiprepewa kuti kuitwe detente yakazobara Victoria Falls Peace Bridge. So muna December kwakaitwa chibvumirano pakati pemabato ese ZAPU, ZANU, Frolizi, kukavambwa ANC yaitungamirirwa naMzorewa. That was December 7, 1974. Chandoda kuti munzwisise pakuti muchanomisa hondo. Ndakaitaura nyaya inchiti Mnangagwa paakaburiswa mujere 1972. One of the boss in South Africa, the Rhodesia Intelligence Services, ndekunomisa hondo. Paakada kuuya kuZAPU, Jason akaramba. Leadership yeZAPU ikaramba ikati haiwa uyu munhu atova compromise. Ndoda kuti ubabatisise ipapo nevese vanoteerera vabatisise ipapo. Ndobva anogara haana kuenda kuZanla, akanogara hake kumusha kwake kumumbwa uko. Actually anga achigara kuLusaka kuMarikore uko kune hama dzake naanasisi vake. Chingoziva kuti Emerson aripo ndipo paakazoita degree rake relaw. Mubvunzo wandichiti ndogara ndichiubvunza kuti sei Mugabe akanotsvaga Mnangagwa. Pakaburiswa Mugabe kujere, now Mnangagwa angatobuda kudhara. One of the reasons or conditions Herbert Tepo atofa ndavanengi akutsatsarika akudzingwa. Isusu tese Zanla neZipra neFrolizi taiswa kumboroma, tatorerwa zvombo tese tikaiswa pane kamba yainzi Mboroma. Ndavanengi Sithole ndipo paakadzingirwa ipapo 1975. Mugabe ndobva ndiye asara kaSecretary General kuZANU. Chitepa asisipo, Takawira asisipo, so umwe anotevera ndi General Secretary. General Secretary ndi Mugabe. Ndobva aita chibvumirano nevarungu kuti ukasvika ukunotsvaga Emerson. Ndipo panobva inzwi rokuti vakanzi munomisa hondo. Ndobva vatungamidzana na uyu anonzani uyo kumaNicaland uyu Tekere, Edgar Tekere. Ndobva vauya kusvika kuMozambique vakarambirwa. Na uyu Mugabe kuti atsvage Mnangagwa aida kuziva kuti asvika papi nemishini yaanga akatumwa nevarungu voitangira papi. Ndipo wakazotanga kuurayiwa vanhu ipapo, kuchisungwa vanatongogara navanyati ava vamuka kuDhinare Rebellion yamunonzwa ichitaura nezvazvo. But ndoda kuti ndibate paMujuru Solomon. Mujuru atungamirira chikwata chiya ichi abva kuZipra. Umgagau kwakatanga kuatakwa maChinese vachibetsera Zanla kuuraya maZipra. But uyu comrade angachitaura zvikuru neMozambique.
ndabva kumboroma tese takuenda kuningiri kuMozambique. ZANU ndiye akatanga kudzingwa kuZambia. Vauraya musoja weZambia ainzi Captain Lungu. Ndobva vadzingwa ndokuenda kuMozambique. Neso ndobva tatevera takunovamba chinonzi Zimbabwe People's Army. Tasvika ikoko ndipo pakatanga nhamo iyo yauri kunzwa iyi yezipra, kuurayiwa kwezipra. Tainhongwa 1-1 ndichiri kuyoka kune imwe nzvimbo patatakagara, ndobva zvanzi line up. Ukangoenda kuti ndikumbira kuenda kutoilet hauchadzoki, kune vanhu vanenge vakumirira ikoko kuurayiwa, vamwe vachibviswa usiku, vamwe vachiitwa zvakati. Asi amwe makomredi eZANLA ainzwisisa nyaya yedu. Ndiyo yaya wakambozonzwa ichitaura neumwe comrade achinzi tainzi imirarai makatarisa uku kuitira kuti kana makubva pano musarasika. Yes. Ndo pamabudiro atakaita kuMozambique. Nongo aibva kuZipra ndiye akatanga nyaya iyoyo yekuurayisa makomrade aibva kuZipra. Ndinhongo uyu. Nongo ndiye akakonzeresa nyaya yekufa kunana ya kukonzeresa iruboka rainzi Nare Rebellion. Kwanosungwa ivhini vana uyu Tongogara, vana vake akaenda kuchinobvisa vana vake mujere. So question yekuti vanhu vakazotanga kufa rini is after 1976. Vana Rugare Gumbo, vana Augustine Chihuri, vana Hamadziripi, vese isu tabvako kuMozambique ndivo vakazosara vakuiswa kumakomba. Kuchizotorwa nyika vanga vasungwa vese including Augustine Chihuri. I don't know kuti Chiwenga angaripi angatova kupi, but ndozoti angatobva kumukagau navaZimondi. But ndio gore kwakatanga kuurayiwa vanhu vakawanda Spereki. Tichidzokera isu tabva kuMozambique takudzokera muZambia. Kamba yakatasvikira isusu yaigara ZANLA yainzi kuNampundwe, ndisu takatanga kufunura kana kudiscover 14 shallow graves. I was in that unit yekutanga kupinda muNampundwe. Vavakabviswa muZambia vakasiya kamba iyoyo vachiurayana ikoko kuti izvozvo zvese izvi ningiri Kulen TV izvinhu zvakaitika. But inini sekuti ndiri kubva kuZipra, I've been hesitant kuti nditaure nyaya idzodzi ndozokonzeresa a further division isina nebasa rese. But it is true panyaya ya Rex Nongo kuti zvakatanga sei from 1976. Nongo, Mugabe, Mnangagwa vabatana. Mnangagwa akugara kuMazezuru, uyu Nongo achiprotecta Mazezuru, ndo zvakakonzeresa kuti Mugabe abudirire because yanga click yeMazezuru. Kana uchida kubvunza zvimwe bvunza. Mazonyadzotsanangudza. You know, even pananga ndisiri takakuzanzwisisa aya mazonyadzopatsanangudza because inini ndandiringweta yeye inonzi chi
straight to the point. Aiwa aba matsanangudza aba aiwa ndanzwisisa. But let's talk about the issue of General Tongogara now. General Tongogara panguva iyi yaizonzi vakomana vaizoti vanga vakutengwa vachiita se. Where was General Tongogara panguva yese paitengwa na Ndabaningi Stole nevamwe vanhu? General Tongogara vanga vari kupi? Where was General Tongogara? Ende zvanga zvakamirawo sei panguva yacho yemuhondo iyo? Right, let me tell you. General Tongogara is one of the pioneers zezanda. Akajoina ZAPU. Pakapanduka Ndabaningi Stole. Ari kuzambia achishanda ku somewhere there is it sugar company or something. Ari mabarani kokoko. Achibva ipapo ndobva akaenda kuZANU. Tisati kwava neZANLA, kusati kwava neZIPRA. Ese movement ainzi kune external wing yeZAPU ne external wing yeZANU. That's why ndataura kuti aiheda military wing yeZANLA ainzi Mukono angasina kutrainwa. Tongogara nana uya Khumalo nana Mchena uyu General Mchena ava General Mchena asimshona ka zita rake chayo ndijabulani Mahlanga nova kuNkayi uyu ningiri eyaMashavu ndiwo vanhu vekutanga kuZIPRA kunoku kuchizoti vana Dumiso vana Rex Nhongo Ambrose Mtiniri Akim Ndlovu vana Moffat Hadebe ndiwo mapioneers ekutungamira chirongwa che-external affairs. Alfred Nikita Mangena ndiyo group zainotrainwa kunana Egypt, kunana Algeria, kuGhana. Ndiwo vaitrainwa vanhu ikoko. Neso tisati tasvika kuhondo apo. Early 60s. So generally Tongogara is part of those people. Vakatrainwa nguva iyoyo. Fast forward kuchizoti ZIPRA Chikerema paakabuda takasara tiri vashoma akaenda nevakawanda Chikerema. Ndipo pakazoti 1972 tikaita inonzi Conference of Militants ndiwo zuva kwakavambwa. Well, let me tell you, angari ku Revolutionary Council yeZAPU ku external wing yaihedwa na Comrade Akim Ndlovu, but Akim Ndlovu angatotrainwa kare. So 1972 taita a Conference of Militants ndipo pakazosarudzwa Mangena Nikita, Alfred Nikita Mangena, to be the commander of ZIPRA. Ichizobva kuva kuZAPU ichiva a military wing, a full-fledged military wing ine ma-commanders ayo oga. The first commander weZimbabwe People's Revolutionary Army became Alfred Nikita Mangena. Uchizoti the gore rinotevera racho ra 1973 ZANLA ndobva yavamba chikwata chayo cheZimbabwe Zimbabwe National Liberation Army ZANLA ichitungamirirwa na Tongogara vabvisa uyu Mukono. Isu ku Revolutionary Council Mangena haana mboita mutungamiriri, angari ex officio yeRevolutionary Council yaichaiwa naJason Moyo. Kunoku kuZANLA Herbert Chitepo ndiye aitungamirira
chiro iyoyo Revolutionary Council dare rechimurenga ndo rakazonzi radare rechimurenga. Tongogara, then they came a time where he wanted now to chair that council. Ndo pakabvira division yake naTongogara. Yes. Akuti macivilian achawada. Ndo pakazoita bongozozo aipo ainzi Comrade Dabulamanzi. Angari kokoko. Vese vananare ava. So ndo pakatanga bongozozo. So 1974 ndo pakaburiswa ma-leaders. 75 Tongogara ndo March. Was it March or April? Ndo kafandava uyu Herbert Chitepo ndo pakasungwa Tongogara nevamwe vake vachinzi vane ruoko pakufa pa Herbert Chitepo. So when mvunzo wako ndeyekuti angari kupi, he was there zvichiitika, ndiye akatanga bongozozo between himself and Herbert Chitepo, iye achida kutungamirira. On the other hand, ZEPRA, we allowed the political leadership to operate independently. Isu tichitora orders from the party. Whereas in Zanla, they wanted Mauto kuti atungamirire. Right, ameno ndatsanangura ukanzwisisa. Ndanyatsonzwisisa zvakanaka ende manyatsopinda nemo, but there is this other question andinoti muconfirm because ndine zvinhu zvandakanzwa, since ndataura at first kuti before we proceed tichienderera kumberi pane mubvunzo yakanzi you should confirm imimi semunhu angari one, ende pane zvamaconfirma so far ndoda kugara ndaconfirmawo kuno kuti zvese zviri kumecha zviri kuenderana nezvimwe zviri kutaurwa nemamwe macomrades zvichiroti history yeZimbabwe inotangidzwa. Now nyaya iri panapa inyaya ya comrade Ndabaningi story. I remember makatotudza panapa inini zvandinoita ndakanzwa nyaya handikanganwa ndoramba zviri mumusoro mangu. Pari kunzi comrade Ndabaningi story pakuzorohwa kaunda yavo iyi vari kunzi comrade Ndabaningi story ndo vakaenda netsvimbo yenyika ende vakapiwa tsvimbo yenyika iyoyo ndobva vaenda nayo ndobva vatanga kuzogadzira dzakasiyana siyana. Up to now hari kunzi even ma leaders havana kuzokwanisa kuitora tsvimbo yenyika kuti vanzi yamoko avo. Even Mugabe anobvira ibata vanzi vakatraya kutsvaga even kune hama dzake dzakasara, even kune vana vacho patonzi pane mwana wacho mwakazofa zvisinganzwisisike because of nyaya dzetsvimbo idzodzo, because angangodziduplicata kuti isange ichioneka. So please tell us kana muchinge mune rumwe ruzivo rwenyaya yetsvimbo yenyika iyi, because I believe kuti this tsvimbo iyi is very important. Zvakamira sei panyaya yetsvimbo yenyika itiudzewo kana muchinge mune ruzivo panyaya yacho. Nyaya yetsvimbo iyo anzi Ndabaningi story, tsvimbo yacho akaipiwa nani, gore ripi? Gore rataka kundibuda musoro, but hanzi akaipiwa kuchitungwizo uko ndiana, was it Chaminuka or something, makore acho panga pakuda kutanga hondo pepe ndiye akaipiwa because hanzi ndiye anga ari leader chinji. Aiwa zvimwe zvinuka taiziva kuti ameno kuti Ndabaningi story aigopiwa sani, because chinhu chekutanga zvainzi tsvimbo ina Joshua Nkomo, saka Joshua Nkomo anzi Chibwe Chitedza izita rakapiwa ikoko kumashona zvichinzi ndiye asharwa kuti atungamirire Zimbabwe. Hatina kuiona isu kuZIPRA kuno kutsvimbo yacho iyoyo. Nkomanga akagara akabata tsvimbo here kana kuti ndeipi hatizvizive. But make it make sense. Okay, comrade Wated, make it make sense now. Toda kuti tinzwisise maybe dzinoita tuka tsvimbo dzinozvizisa. Pane yanga na Joshua Ngomeri tichitotiudza ipapa because yekuside kwa Ndabaningi story imwewo
zvakataurwa nzaye haina nhasi ana Mugabe havanokwanisa kuiaccess. Chitiudzai about yaJoshua Nkomo iyi. Inzwa mwanangu, inzwa nyaya yetsvimbo iyi ndiri kuti isusu tichikura kusati kwavambwa ZANU. ZANU yakavambwa 1963 ichibva kuZAPU. From 1957 up to 1963 taiva nemutungamiri umwe chete, Joshua Nkomo, Chibwe Chitedza. Zita rekuti Chibwe Chitedza iri nengwani yemhuka iyayi akazvipiwa ari nemhondoro dzekumashona uko. Dachiri vafana vadiki. Sorry, ndokubata mbijana, mhondoro dzekumashona dzacho vanga vari vanani? Mhondoro dzemashona ndizvizivini because nyaya yachaminuka iyi inenge yakuda kuti tiinde kumhondoro dzeZimbabwe dzitiudze. Mwari weZimbabwe anogara tichizvarwa ichikura, anogara kumatopo kunjelele, ndiko kwainzi kuna Mwari. Matopo njelele iri kumaTebeleland, haisi kuMashonaland, haine mandebere. Inzvimbo yaiungana mhondoro dzese dzeZimbabwe vachibva kwaMurehwa, vachibva kwaMutoko, vachibva vachinokumbira mvura. Anzi dombo mazuva iwayo raitaura, iro dombo rinonzi Njelele iri. Okay. So ndiwo kwakanopiwa tsvimbo kuna Joshua Nkomo. So Njelele iyi mandebere vachisvika kuZimbabwe, Mzilikazi achisvika kuZimbabwe, akaenda kunoripa ng'ombe kuti agare muZimbabwe. Mambo aitonga mazuva iwawo ndimambo wevarozvi. Musha wake usiri kuMashonaland, musha wake uri kumaTebeleland, pakati peBulawayo neNkai. Nhasi musha wake unozivikanwa kuti intava zikamambo. Ndipo paakafira ipapo achiurayiwa nemukadzi ainzi Nyamazana aibva kuSwaziland. Mzilikazi asati asvika. So Njelele haina kuuya naMzilikazi. Takawana iripo iri yevarozvi, Vanyayi neVanyuvi neValilima. Ndivo varidzive nzvimbo kuchibva kubhodha yeBotswana kuchinobata Masvingo, kuchinobata kwaNhingiri uko, kwaZvimba uko, kwaMurehwa uko. Ndipo paiva nemidzimu yeHosana. That's why uchiona ikoko unonzwa vachitamba mutambo yainonzi Jerusalema. Amenoti rakazochinja sei, asi maHosana ese aitungamirirwa neNjelele. So ndava nengi tsvimbo akazoipiwa nani? Ndo mubvunzo anofanira kuti tipindure iwowo. Ndichatotsvagisisa kune vanhu vanotaura nenyaya yetsvimbo yakuti yakapiwa naNdavanengi, akazoisa dzakawanda vakashaya kuti inani. Aigopiwa sei iye akabva kuZAPU achinovamba chirongwa pati yake, iye navaNkala vana Morris Nyagumbo ivava ndivo vekutanga kupanduka kusplita from ZAPU vachinovamba ZANU. Alright, saka apa Ndabanengi anga ari kuZAPU. Ndiye anga ari mutevedzeri waJoshua Nkomo. Saka finish.
Matopedza. Kana matodaro iyi nyaya yetsvimbo gatimboisa pasaidi haisisina musoro because it doesn't make sense kuti iye angari muteredzeri waJoshua Ngomo ozonopuhwa imwe tsvimbo futi kana matodaro it's case closed. Hapasina hazvichamake sense zvetsvimbo yaDhabadingi yanga ichitaurwa. Tsvimbo yakaipiwa nani Ndabanenge Sithole? Vanga vari kuti hanzi akaipiwa kuchitungwizo kona hanzi ana Chaminuka manhikirikina anga ariko kumasvikiro anga ariko panguva yacho iyoyo vachiti enda unonhikirikina munotanga zvinhu. Chaminuka haisi nyaya nezuro. Chaminuka aigara kuchitungwiza. Lobhengula akanzwa chinzi pane munhu ane mwoyo miviri. Two hearts. Ndokutuma uto rake. Remember, Lobhengula akafamba kusvika paHakle pakunzi kuChegutu. Akanobatana na Mbire. Kumasvingo akanobatana na Bere kurwisa varungu. Mbire aiva mutungamiriri wemakaranga. Akabatana na Lobhengula kuti varwise varungu. Akaenda kwakunzi Murehwa here nhasi uko kwaMbire uko akanobatana na Mambo Mbire. Ndokudzoka akanoperera kuChegutu ndokune uto rake rekupedzisira. Ukatarisa ukaenda kunana Mvuma uko. Uchaona kuti madzimambo ikokoko ndeeChindevere. Alright. So inyaya Chaminuka ari Muzezuru aigara kuHarare pachitungwiza pasati paitwa Harare iyai. Maybe that can be now argued on historians. But Chaminuka andioni kuti akasangana kupi naNdabanenge Sithole. Andioni kuti aizonzi amupa tsvimbo ipi. Ndabanenge Sithole achiri kuZAPU. Remember, maybe people don't know this. Ndabanenge haana kukurira kuManicaland uko what is this musha wake? Chipinge. Pane imwe nzvimbo panobva uyu Johani Masowe kunde ananzani Gandanzara. Yes, Gandanzara. I know Gandanzara. Right. Ndabanenge Sithole akazvarirwa akakurira kumaTebeleland. Urukunzwa? So Ndabanenge ndewe kumaTebeleland? Yes. Because I always wanted to ask kuti how come kuti usere mekuti Sithole mecha papi pakunzi ya kuChipinge zvaigara zvichindinetsa ndasingazvinzivi connection yacho kuti. No, that is very true. Kuti uvunze mvunzo vanhu vekwaSithole machangani. Vana vaNgungunyani. Ngungunyani mwana waDingani. Dingani aigara naChaka. So Ngungunyani ndiye akanopinda kuManicaland. That's why uchiwana kunana Didmus Mtasava. Maswati akauya naningi na Ngungunyani. Akazoperera kuMozambique kuBeira uko. So Ndabanenge Sithole. Uyo Ndabanenge Sithole wacho wamuri kutaura. Nambuye vangu vekuzvara baba vangu. Ibuda ndibude. Uri kupanzwa? Yes. Aigara kunyama yendlovu. Ndiko kwaakakurira. Ndiko kune madongo emhuri yekwedu.
akaita mufundisi, akava mufundisi ikoko, akuchizotanga zvematongerwo enyika achijoinana naana Nkomo, akashanda naana Nkomo. Vakakunzi vakufoma ZAPU ndobva aitora mbuye vangu vakabereka baba vangu, ndobva aenda navo kuChipinge ikoko kuganda nzara. Nanhasi mbuye vangu vekuzvara baba vangu vakavigwa kuganda nzara, ndiko kune guva ravo muMastole. Yeah, but you know, I wanted to correct something because Gandanzara iri Mamutare. Then iye akestole ndiye akazonzi akazovigwa muChipinge but Gandanzara iri Mamutare zve. I mean kuti vakazvifambisa sei, but it's Manicaland. It's all in Manicaland. Yes. It's Manicaland. Saka ipapo ukasangana nemunhu kuManicaland wekwamlambo, wekwanyati, vana Chingaira ava, vamadhuve ava vanenge vamutasa, Mlambo, nevapi futi chimwe venhingiri Westole ivavava vese machangani awo. Vakawanda vacho vanga kunzi Mandau because vakati vachisvika uko vachiwana kune vanhu veikoko kwasiti sidhinga indau, saka vainzi Mandau. Wese munhu aunosangana naye kwaMutare achinzi ndiMlambo, ndi Mhlanga, Sithole, Dhuve, vana Nyati ava kunozvarwa vana mufana uyu anaimba vana Chingaire, vese ivavo vanhu vaMgungunyani. Uinde unotsvaga history yako, utsvage kupa internet kuti Ngungunyani akaperera kupi, akazvara ani nani. So inzvimbo yeManicaland kuti vamwe vanowanikwa kuChipinge, vamwe vanowanikwa kuGandanzara, zvichisanganisira iye Johani Masowe uyu. Yes. Ndiwo kwaSithole. Johani weMasowe weMapostoli. Aba matotizisa unyowana. Aizve. But pamamuchitaura apa ndanzwa nyaya muchimenshina nyaya yaNanyata. Tell us something about Ananyati. Ko Nyata akazonzi anzi vatengesi masellouts vakatengesa bhesi repachimoyo, you know, nyaya iyoyo. That narrative inokwanisa kuzikana nema muri kuona because you know panguva ine inanja trust history yakanyorwa. Ndauda kutrust yenyu mamuri ma-eyewitness. No, vananyati vakaita kunyunyuta. What had happened kuzanla ikoko? Ma-commanders vanga, in fact, ndio uchiona kuzanla kuya kune chinhu chinonzi machefu. Because kwainzi kune general staff here, nevamwe vari pasi apa, newati kuchinosvika kuhigh ikoko. So ma-commanders ndofunga anga kuti chikafu chikauya chinoenda kana kugeneral staff kana kuti senior commanders uko, masoja vachifa nenzara, ndiyo yakaita nhamo hombe kuti Nyati azopandukira Tongogara. Kuti masoja, that's why he had a large support yema-comrades. Angachida kuti masoja vari kufa nenzara muchidya muchiguta. So paakasungwa, I understand, ndandisipo futi papapo ndinonzwa kuti munhu akaenda kunomusunungura, ndofunga ndiRex Nhongo here. Ndiye akaenda kunomubvisa pagomba ranga akaiswa, ndobva atiza atsamwa,
ndipo paakanoningira manje akunozouya achinouya nevarungu akuzorovesa kamba. Oh. All right. Oh, ndo zvakaitika. Amaiwe zvangu. Because dzimwe nyaya yatinenge tichizwa mamwe maudzirwo, but matauriro amuri kuzviita, I'm glad kuti ndo manzwira ndakanga ndakazviita. It's just that vamwe pakunareta nyaya vanogona kunareta different but zvichingoreva the same thing. I'm glad kuti ndo maitikira zvakaita. But I just want to ask you something about the issue of tisati tasvika pa 1 hour. The issue of maybe chinomona Opa Mchinguri, but let's start with Opa. Opa akaplay role ipi muhondo. Kutoka chokwadi tanzwa bata sova. Who was Opa Mchinguri? Let me say this. Yes. Let me say this. I don't know Opa. I don't know uyu Chinomona. But my veteran. Opa pandakazotanga kumuziva tatova kumusha. Vasikana vezanda vandaiziva ndakasangana navo kumboroma. Vakaita sauyu musika uyu minister we veterans Monica Mavunga. Monica Mavunga ndiye Monica Mtsvangwa, right? Monica Mavunga, minister we veterans. Oh, all right. Monica Mavunga, all right. Ndamuziva. Okay. Yeah, ndiye ndakagara naye kumboroma. Tatiri tese nana Dzino, nana Gwauya, nana Tsitsi, nana Petsai Mabhunu. Petsai Mabhunu akafira kuZambia, ndiye akakonzeresa bongozozo kuZambia kuti ZANU idzingwe naKaunda. Auraya musoja weZambia. So what confuses me inyaya ya Teurai Ropa na Mchuru na Opa Mchinguri. Somebody, I don't know whether it's true or not, but I understand Joyce akambogara kuLusaka achiita nursing. I don't think that is true. Because ndakanzwa zvinzi ndipo paakasangana naNhongo. Proper history yandakanzwa naOpa nemuromo wake. One pakabvira kuvengana kwaOpa naJoyce. Solomon paakasvika achefu manje kuZANU kuya ndiye mukuru manje. Aipfimba Opa. Uri panzwisisa? Yes. So Opa zviya zvekuti haungobvumika achiramba wozoti mumwe musi izvi ndakazinzwa naiye nemuromo wake, handina kutaurwa kunzwa nemakomrade. Akazoti rimwe zuva kuseni vachimuka oona Joyce akubuda mutende raRex Nhongo akapfeka t-shirt yaRex Nhongo. Ndo maparadzaniswa akaitwa Opa na Solomon akavati watotora ndoku kwakabva ruvengano rwanhingi Joyce na Opa Mchinguri. Saka Opa aitodawo Rex. Rex ndiye akatanga achida Opa. So Opa angati kutaura achida angangobvuma singoita kungandisi kuda. So akaona kuti ndabvumira ndobva atora Joyce. Oh,
Yeah, ndazopanzwisisa. Saka kwanga kune nharo. Kana kulusaka munhu akasangana nemukadzi wake kulusaka tongogara ndobvuma kuti akasangana nemukadzi wake kulusaka uku. Noti kuti Rex akasangana naJoyce kulusaka aiwa. All right, but let's talk about issue yemacomrades. Ndakanzwa kuti macomrades akawanda vana vanhu vaivhura hombe, even mukukura muti achingonzwa kuti uyo aenda uku ndiye atora nhingi, atora mukadzi womunhu. Chaimboitika pane macomrades enyu. Macomrades angari kuhondo here kana vaingofamba achingobvuta achiba huku dzevanhu vachiuraya hameno zvaingoita macomrades vachitodzvanyirira vatema. Zvii zvaimbonyatsoitika nemacomrades akadaro iwava vachitora vakadzi vanhu vachingotora chii? Aiwa ihondo iwe sada kutaura zvakawanda. Ndogara ndichitaura iye zvino ndine chirongwa chandiri kufamba nacho chinonzi takarasika papi. Ndekupi patakatseuka. Chiri kurana nhasi pawanga uchindifonera ndo nyaya dzatachitaura izvozvo. Kuti mawo veteran takanganwa kwatakabva. Kune vana nanhasi kule kana kumusha kwako chaiwo iwewo kwaunobva. Kune mwana akasiya mitiswa nemuwo veteran mai vake. Muwo veteran aibva kucholocho iye achiopareta kwenyu kumazvowe uko. Akasiya azvara mwana iyeye achishandisa zita rehondo. Nyika paakatorwa baba vadzokera kwavo kucholocho vakudaidzwa nezita rechiNdebele. So no communication. Mwana iye ari kutamburana nhasi. Tiri kupi isu varwere sununguko tisingaendi kunotsvaga panzvimbo taiopareta kuti vabereki vakamira sei ikoko. Hatina kusiya mhuri here ikoko. Mvunzo wavhunza iwowo. Yes, tijekeserei tipanzwisise pa. Pataioperator wangasinga operate panzvimbo yawakaberekerwa. Kana uchibva kwaMutare wazoona pamwe wadeploya kuGwanda, kuFelabusi kana kuVictoria Falls. Uchibva kuCholocho unonodeploywa kwaMurewa kupi. Ikoko taisangana nevasikana inature hazvirambidzwe. Asi pamapungwe apa kana makambonzwa nenyaya dzemapungwe apa zvaitika zvakawanda. Saka tichiti takarasika papi. Ngatichidzokerai kuvanhu tonotsvaga vabereki vaitibikira. Tinotsvaga vasikana vana Mujibha Chimbwido ivava varipi. Nekuti takuona kwakutsvaga vana Mujibha muHarare otsvaga vana kugweri kwaMutare vaijibhura ani kwakusina macomrade kuHarare. Varipi? Ndivo vanhu vakatakura hondo ivavo, ndivo vanhu vakarwa hondo ivavo. Varipi nhasi? Takuona vana Chimbwido, vana Mujibha vakava kufamba nemaGD6 muHarare vachinzi vakavhetwa kuHarare. Unobvetwa kuHarare sani? Because hondo yaioparetwa kumaruva uko. Hatina mbobvira vaipinda kumadhorobha ndevave sabotage. Vakaitiswa urban guerrilla warfare.
ndivo vaipinda mumadhorobha varovi vari kutsvaga matarget chete chavo ndichocho vesabotage. Asi ruzhinji tese tairwa kumaruva tichisangana nevasikana nanambuya nanana baba vanasekuru kumamisha ikoko. So nyaya yekuti kwaitorwa vasikana hongo zvaivapo ndozviziva kuti pane imwe yakamboitika ndiripo yekunzi vasikana vakawanda venzi iko imi hamuchaendi kunotsvaira kudzimba dzemashefu sei. Ikamboita nyaya hombe iyoyo. Vakomana, isu tasingazvizivi kuti zvinorevei. Isu kuzipra vasikana takazovawana very late. And tasingagari kamba imwe chete nevasikana. Vasikana vaigara maybe 50-60 kilometers away from us. Vaigara vega ikoko. Kana vaita izvozvo zvokumitisana vaimitisana nemacommanders aikomanda kuvakadzi ikoko kusati kwawanikwa vacommanders evakadzi. Zanda vaigara pamwe chete panzvimbo imwe chete. So zvizhinji zvaitika. But I'm not blaming anyone for that. Chinhu chikuru ndechekuti kumamisha kwatai operata takambodzokera here. Iye zvino takufa tichisiya vana vasingazivi chokwadi. Isu mawo veteran ngatidzokerei kuvanhu tonotaura nevanhu. Nyika yasvika payasvika apa nekuda kwekuti takarasa varidzi vehondo vairwa hondo. Iye zvino munouya panapa muchiti ava ndivo vakatisunungura. Hatina kusunungura munhu, takasunungurana. Ndogara ndichitaura kulate kuti hondo yeZimbabwe yakangofanana nekuti kana panhimbe kana kuti parufu kana kuchinzi kwaita rufu paraini menyu ikokoko. Vamwe ndevekutsvaga huni, vatsvaga huni handivo vanovesa moto. Vavesa moto handivo vanachaisa poto mumoto. Vaisa poto moto hausivo vachabika. So tese tine maduties ekuita, tese tichibvapo tese tabva kunhamo. So hondo yeZimbabwe musha nemusha woga woga wakaburisa vanhu vatatu. Ndokugara ndichipa that example. Kumusha kwaKulen wakabva Kulen akaenda kuhondo. Mai vake vakasara vachigadzira kubikira vachabva kuhondo. Bhodhi kana kuti sisi vaKulen vakasara vachiita chimbwido kana kuti mjipa. Musha nemusha wese. So hakuna sina kurwa hondo muZimbabwe ndipo patarasika ipapo Kulen. Yes. Kuti tizoziva kuti tiri kurwa hondo, mubhunu akamira papi, ari kurongei, taibvunza kuvakomana nevasikana vari kumamisha taiti vana mjipa chimbwido. Macontact. Vana mai nana baba vachigadzira chekudya chichipiwa chichinotariswa kwatinofanira kuhanda, makoma atisingafaniri kukwira, manzinza atingafaniri kugeza, zvese tichiudzwa kuti kana masvika pano chinhu chekutanga muchaita zvakati, izvi musabata. Tatora nyika. Mawo veteran ari kuuya mazuva ese kuchirongwa chako pano, ndoda kuvabvunze mubvunzo iwowo kuti ndiani akadzokera panzvimbo paioperata kuti anoona vanhu vakamubatsira, vachimuchengeta, vachimuashira, vachimubikira, vachimuratidza kune muvengi. Ndiani akadzokerako? Hauna kusiya mwana here ikoko iwe? Mwana wako ari kurarama sei? Haisiro ropa riri kuchema here? Haisivo vembanje nhasi here nekuti midzimu iri kuvatsvaka? Ndamboguma ipapo.
Zvanhasi mahwina. I will let you go and handina mubvunzo ndichada kubvunza. Thank you so much for tuning in to Kulian TV. Thank you so much for your contribution. Thank you so much nekudzidzisawo even my generations vakateerera vanga vasipo kuhondo. Munoziva pamuri kutaura apa zvekutanga vanhu vatorimo muhondo macho because muchita kunyatsotsana kuti munhu ari kunyatsoona hondo yacho. Yes. Kuleti tikasiya nyaya yakadai nyika yeZimbabwe haigadzikani because takutora kunge hondo iyi kune special group yakarwa hondo. Varidzi vehondo varipi? Isu tainzi tiri vatumwa, takangotumwa. Hondo ndeyenyu vabereki. Bvunza mucomrade yese akapinda kufront. Usabvunza izvi zvimwe zvemaGD6 zvenyu izvi hapana zvazvinoziva izvi. Vanhu vakaenda kuhondo yapera. Bvunza macomrade akarwa hondo ava kufront. Shoko rainzi hondo ndeyenyu, isu tiri vatumwa chete. Yes. Ndabvuma zvangu. Thank you so much. But before I cut this call, Daniel Garwe airwira kupi kuhondo? Ndikanzwa achizviti anga ari kuhondo. Ni Garwe. Daniel Garwe. Garwe akatrainwa Zambia, akajoin armed struggle with ZAPU. Akanotrainwa kuEgypt neZAPU. Akazopanduka akuenda kuZANU. Akaendeswa kuChina. Akasungwa 1965. Akaburiswa 1972. Akaenda kuhondo. Haana kusvikira kuhondo. Akanosvika kuRusaka. Akanogara kumba kwavo achidzidza. Akazotsvagwa naMugabe. Alright. 1976. Akatanga kutrainwa kuEgypt, aendeswa neZAPU nekuRussia achiita intelligence. Akabvapo akatiza kuZAPU akaenda kuZANU, akaendeswa kuChina. Akabva ikoko ndobva asvika anzi kuenda kumusha igroup yesabotage yeintelligence gathering. Ndobva anosungwa, ndobva atongwa, ndobva adipotiwa. Unodipotwa uri muterrorist, unodipotwa chirudzi. Terrorist wanzwa deport. Alright. Ndachinongoda ka background kadiki because he was challenging me recently, I think 2 days ago, achinditi ada kuzouya achitaura nyaya dzake dzekuhondo. Anga asiri kuwirirana nemacomrades bamwe anga achitaura. Saka ndeida kunyazonzwisa kuti anga ariko here munhu asati auya achitaura side rake. Uri kureva Garwe upiwe? Daniel Garwe. Aiwa, ndiri kuti uri kureva Mnangagwa kani? No, ndikutane zvaDaniel Garwe noti Mnangagwa. Aiwa, uyo ana kuenda kuhondo, akaenda kuhondo kupi? Iti hondo yakaendwa naye. Angariji? Mugadichero. But he told me kuti ini ndandiri kuhondo, mira tuwe tukudze nyaya dzekuhondo. Daniel Garwe akandwa iko kuZANU-PF akapinda rini Garwe? I don't remember, I don't remember. Ndakazongomuona akuita noise izvezvi padeza Mnangagwa. Anozivani? Iye anondiziva inini Garwe iye. I don't know. That's why I was listening. And because nansiko kuhondo chichibvunza imamburiko. Akatondichallenge akati ada kundudza nyaya dzake dzekuhondo kuti anga achita sei kuhondo. Chinamasa ana kuenda kuhondo. Chinamasa munhu wevarungu. Kamboita kumzorewa. Akazoita prosecutor general. Akazoita attorney general. Ndipo pakazopinda kuZANU. Ana kuenda kuhondo.
Saka alright, it's okay. Now matondipa background yakanaka yevanhu ivavo ndichange ndakuwana pekutangira kana vakauya vakazondichallenge vachindibvunza ndobva ndotanga kuvabvunzawo maquestions iwo ari valid kuti Mr. Daniel Garwe makarwa hondo ipi, Mr. Chinamasa makarwa hondo ipi, those questions because pamwe pacho ndinenge ndisina proof. Chinamasa ini ndiri uri kutaura kuti Garwe munhu andanichireva ndimnangagwa kuti akatrainwa kuEgypt akazoenda kuzano akaenda kuChina akazodzoka akasungwa akazodipotwa 1972 ndimnangagwa kwete kuDaniel Garwe anozive chii nezvehondo iyi. I think zvachaita ameno kana mukazokwanisa kunditira favor kana achinge azoya akazondichallenja kana dzinge dzazondikurira nyaya dzacho I will try by all means kukuudza musi wandichange ndichiita naye interview yacho ndozotry kuconnect yayo kana achinge azoda kundikurira kuda kundiudza nyambo dzake acharohwa nevakomana vezanla uyu mudzaku gareke kutaura kudaro Garwe mani iko kuZANU-PF akuzive futi hapana zvaanoziva neZANU-PF uyu anoda timufumure tinomufumura. Alright, thank you so much. Tozobatana next time. Thank you. Sharp. Vana vefu ndokutendai nekubatikira pachivhitivhiti chenyu nyaya yamadzinzwa ende vanenge vane zvekuwedzera nezvekuedha feel free tune in ndibate chivhitivhiti ndechemunhu wese zvamanje ndiri kuti bye bye.